Ladies and gentlemen, my name is Uncle Shisha Strings. Onopola ma strings na mkoma Stancho amozewani. Welcome to Geva TV. TV ma Geva na bamnini. Mimita sewe mimi mangane wow. Iyo sana zavate. Sorry. My no give away. Ma uda zavate. Muda say. Ayo sorry. Sorry mkomongo. Lessons rinyi valid. Ayo sorry mkomongo. Sorry. Ladies and gentlemen, thank you so much for being in your channel Geva TV. Mnozawana kuji aingwe kuna kirwana kudaze nekuiza nema mix nasina mkoma mkoma wedu watogati now every time sakatengati nasi now mkoma sanchufa madini wabo mkida sewa mimi makano mopoka oyo manje wadatu hoyo teni udanduzira hondo kazotora kunenza paya boss nakano kupenda black and white kuda se mira hodo alright madiko pape madaza kumure Zimbabwe mkida say sakano iza sadewelo zwe nasina angoshisha na Stancho alright plus a shout out to a amplified voice maize more better to follow amplified voice maize amplified voice. Let's follow for more content, guys. Maize boss minyaza za wandiza wow sadevelo zuga but I wasinya nasina mkuma isacho vamu na wasivazo no bateti nawo zwi nasiri paino anzimanzi open chat kuri kushona ndo yeye nenge ranzi nzwisiso yenyura zvawanisa mupenyu ayo ndiyo nzwisiso zvejayo muleshu here ameno ndonyaya ndakadzidziswa nani wakadziswa naniyo adana medemo anzi miskaura no not miskaura anzi medemo afuta songora ishona kwata ngembuya momzewe vaitoda nezvevanhu kamuda sekwete pecho vakanoti apainga rishona yevakudzidzisana abakona chi tete momzimi anze shona ndiri mushona tabibi mukuda seko mwanza shona ndiri mushona because shona kandoigona because ndiri mushona maizi but pepe nakanoti momze vatota clever nakatoti manje nini ndiri mwana wababhona mukuda seko imi ndiri clever nakatoti sumuke maizi nakanogara it's fine maizi alright saka momza vakakona kunokudzidzisa shona ndi aidzashona vari kupi ndizive momze system yao i1 engoro nedasta pani waizi but ndovarana chigutsani chigutsani vakati so kana mambama ero vagwatika anzi ndidzorere kati tabibike mndakadzorera aiwa audzorere mamaoko eyo mira besides moms chemberi ndakatabira nazo chemberi no it's fine it's okay right murezi bwanaika thank you so much for being in this another exclusive episode exclusive episode yeah baby thank you my guy so right now you know today tangoti timbotakane open chat boss tikakupa topic mozororo mopikira mukida seko tapecho tango wakanosumuka waize takanovaka join city pana bakalo join city kai pinda ton awasa kuipinda boss kufana kuivhura saka eka join city kanoivhura sizvizvi takanoimwa yes satapinda saka right now mageva mukida say but boys ndine nyaya 1 yeah yamba takanamba kufunza boy rerera vana vemujosa inini chekutanga ndozana mondiziva but ndoda kuzointroduce again wait. How are you my brother? My brother, how are you my brother? Niangshang, Niangma. And that was in Chinese. Those that knows Shisha what. But how are you my brother? No, me my brother, I'm fine. I'm not fine. Continue, no. It's fine. I'm not fine. Let me explain myself now. Okay. Mageva mkono chi time ka pepe takapezera bakuti mabebane mari chichidwa foundane mane mari but mukana ba fair takade kuijamba ka but fendo fair chimamira ndiboza crazy story satapena munyaya yedu wezi thank you tsape kuti pepe kana ndiri pa gym scene pepe illusion ba club yedu ina yes because mu gym scene ka mune mira izwa wangu I know kuti zonzo uri rush but listen to this right
pa illusion ndopa kutara pepe tikabva pa spa kati kwiredzike sepeti neyeredziswa emanofo yekuti kwiredzike aiwa chimboudzwa chimbonzwa inini kwiredzike baba tinodarika inonzi tapaway kwiredzike tichingodarika tapaway pane robot ripo and then tasvika ipapo ndopa kutara alright chitaure tinzo saka tape kuti magentleman kainzwa yamunzuka tape bazina kachila pa so ndine mwana wae basi raka achatauri anabva pasoweto mutema kaiza first then akati chocolate tape biko melolini hanzi melolini ati achirunda taura chero ngori melo chiti mbita sei tape melo kana kanaiona pepe weze takanowirirana iza so man this other day gave us mwana ne time sakataure naye kageva kuziya wani pepe ndakanobva pepe ndakanopinda muillusion so friend yake she came she's like hi Shisha. I'm like I'm fine, what's up, what you chilling? No, we're chilling in Calabash. I'm like okay, it's nice, so what's the vibe? It's like no, your girlfriend is here. I'm like okay, oh no, it's fine, she's here. Okay, it's fine. So what's up guys? Okay, no, it's fine. No, let me come and say just hi to her, you know. Since that time boss phone ndakabirwa in fact ndakubirwa ndakanosaluta phone wise pepe but it's not aisonya yakutara pana but it's fine. So now as I came out no pambane this hand so this hand unongozama South Africans no vanagara nanodzama gitari so now we're going up there German mwana chikono ndiwona chikono ndibokola pepe akanonzi ari no akadonta huno kwanuwa kuronda akira akika inenge chijuja pepe weze abanenge chisika mudhaka weze yakanonyora satanic weze so the satanic is slow weze pepe ndakanoti pano ndikutonyura kazve pepe mwana akanoti hold on Jeva we are done ndakanimeka co-offer what do you mean we are done do you know this girl He's like, no, I know you guys Zimbabwe at Iowa. Kungwara isimoso zve mukuta seko mi 5 units mukuta seko mi mukona ke pana pata zema units em South Africa. South Africa does zema units akato zema subject mukuta seko mi takanoti metric baba isimande basa takanoti ma units mukuta takanoti hold on baba wise takanoti vanoshandira mira bo kabira ma pews bo zina ndise mena ma pews ndimune ma chews wise teachers nemsoro ayo bo saka pepe wezi ndakanochila ndakanotaura naye mwana kuti hey we are done apo kona mwana panguva yaitira zve ndakanokakuleta kuti mwana aiwa akachila ene magefa angaine mari angaine Subaru po mirai angaine masubaru waizi nevanhu vaitonakira zvari vaitona mabonengi so mwana akanokakuleta waizi akanoti akazoti gefa ndikatiudza kuti kana gefa ndikatisiya nguva ndichaimza kuti uribaya kupi officially nini mwana ka nasina basa naye kuti ari kuenda kupi because pabva kwake abva kumba kwake aine plan yake anotsara nenati saka plan ye mwana enda akanoti we are done akanomubvunza but boy here baby akanoti no Shisha ye problem akanomubvunza but wana mwana ka iwe wona iwe kana wangada na mabonengi kana wangada na mabonengi aisinyaya isafe wise unongeda uri kuita because ina nabva nepadeni but tepa akandirodza ndekuti mwana akanonopretendera kuti we are done but akapedza late hours akanondiepa pa WhatsApp wise no inzwa geva yes hanzi we are done boss babnina ungati kudana na ndendarema tangatanakirana kwemavhiki waizi ayo maya kudana tepi viko takanodana na munhu wanenge wasangodana naye munhu wani chete saka tepi no so I know I join city bamnini I join city dosanga chitengera na machikeni nemukuta say so now we chilling so like no you cheating man I'm like no fine relax mommy you know what it's me segeva rovapazim handakuene rore matomatoes wise kana handakuene vati utange ndichipesa nemagaro plus magaro tabe kuti tobva kumagaro saka tabe kuti vati ndoede so now as I'm saying so like we're chilling and then she was like no you cheating I'm like no baby girl if you want to go out with these guys there's no problem I understand andamare kudaro you can go out with guys, no problem. Because the fact that like girls, these days,
like this generation we're living. Vanda ukitenge very clever kutange chikata iwa ona nini ndakazora mabvuku ndiri way faster than you. I can tell kuti yoda ona mabone kubawa ukati mageva yakutengere doro nodura ina ndamari plus dora ndimwe kainini paipa yokuda se plus ndimwe kana kanomwa mineral water wise ndakanokuza kuti iwe amasikira mira ndozo ndakutaura kuti indakatokutika kandozo ndakutaura zvekuti ndakatokuti paipa inini ndanga ona tipreka ndakanodzvuka paipa ndakwaza kusacrifice waiziya ndastika neyo pataipe kurondodza wow ngochindiremera but no haisi nyaya mwandakasika paipa calabash mwana cha we are done I'm like no it's fine so like I just need to know one reason because inini ndiri vanhu kwatinobva kuzimbabwe vanhu vanodzidza ni you learn from your correction kana kuzimbabwe taidza correction anza nimisanya kuti write your correction ma correction unotomaroerwa anoziva andodiwa ende afana kumatadza so I'm like no it's fine like nzimbabwe tobvumiza kucorrectwa waiziya ma correction anovhumidzwa kana mu class book waiziya kana mu art book waiziya kana ku PE bamnini waiziya ma correction anovhumidzwa pozo kana kwadadza kuramba perception cheche waiziya tukuratidza waiziya but asinyanya. So man, no, it's fine, baby. I was like, no, no, Shisha, we are done. I'm like, okay, it's fine, baby. Let's 3 points. So iwe wakakubawa. Chimogaya, vasikana vede maimamanji. Amai vako ndopano kufuna kuti mwana wangu ukazoona muroora ere chimomira usapindure ipapo ndakanokudza nyaya yangu ukazopindura after ipapo. So mwana wega no ndoziva. Mira transport iripo because panapa tokwira $1 kuenda kuchitungwisa. So kubva panapa kuchitungwisa $1. So ndoza $1 unayo. Chimomira. Chimomira. Ayo. Alright guys, ikarikuti ninya yangu. So paipa no guys tachila nemskana wezeta ruchela ba club. They was like no we are done. I'm like wow why we done? Aba mwana I don't know maboneng. So segeva rakangwara maize. Ndakamena choose ngamvudza so like why are we breaking up? It was like next month is my birthday month and you osara mundu kusamsoro tikati baby but apana zuwa wanda omunzo baby udauri kusamsoro ene baby rangu anakana wandiramo kumbera my airtime. So I thought like we were cool, like she was working something like that. You know, I say like everybody's always busy with that thing. So I'm like maybe she's busy with something. So like now, so I'm saying like baby, so you're breaking up with me because you're udagwena kumaboneng. So I'm asking like okay, it's fine. Akuzati you and amari kusamboneng yeah. But no, I saw nyaya. Ndakano ati toti zodi isusu takangwara darika vaskana. But nyasinya yedi ndekuti vaskana vakangwara darika varumi. Vakadzi vakangwara darika varumi. Animaizia. So itebe kuti mwana yakanoona ndakano gevairi ndikarisira nguva. Chani misa kwena maboneng. So iya akavana kuti ikangoti we are done ndipere power because organs we are done apamba izoda fight ka because makapedza drama sports matopedza drama sports saka munhu achisiri wako sapa ndakano cool down segeva wise ndakano cool down pepe ndakanoti okay ndonyaya yacho haisinyaya baby it's fine we are done but ndakanosvika padini maize ndakanosvika padini mwana akadose text message hi baby did you get home safe? I'm like okay no it's fine I did get home safe so but what about that guy? I was like no that guy was like you wanted to buy me alcohol then I saw you were not in the good mood so I don't know what izos vaudzoka mukoma Stancho so ndakanoona kuti izos generation richakosha idoro nemari bame ndo chakosha mugeneration yedu kana usina mari usina doro hausi chino because they ndakashela ba club ona mwana oyo bame inini ndotopisa ndotorema waize ndoti mapisa rema waize ndochemba kudarika holitini kwete zvaka masasa kana kudanze holi bamini akuna holi munhu ari one ari kudenga ndiye ari one noti 10 kana mato 10 mato ne problem makuti type kwana Lucifer kama makatomira hodoni makatondovakira aki wanowa inenge chijucha waize apa inenge mjucha ichisenga kunge Titanic baba ndakanomisa to hodoni speak of the truth wapi truth ipi kwa unontora iwe marasa akwa asingagezi kwa yawe mfano za shampoo musoro type ipi takanomira anze ma reps kutaseke chimomira nyaya kwa ma reps I don't know
inango riri mukomana wemasnaps waize handisebe kuti anzotsvaka mbiri kana kuti sei aiba munini ini nditori famous kuno kuSouth Africa waiziya ndakatorema kudhara taibe kuti quality just that kuti inini mumuzi wangu wanziza kupa waiziya so nangoti mfano ikana bomba mukana waiziya kuti mhopukei waiziya takana mhopuka katakana muti mukana jaya but takana kuti mfano jaya nakana brain takana mbila lockdown waiziya takana muruwa pasi but aisinyaya waiziya takana musumudza so mkomongsen panyaya isara so imimi munozoona sei kageneration keke kuti taibe kuti imimi mwana anonokurambai because ana mageva ane mare because ada kuna mabonengi and I understand her but it was good kuti I want to inform you baby no I'm chilling with this big boss now we're going to mabonengi because me the problem inzwa and that problem because in the garando diwa ne vakawanda kana tami moyo anondi ayo you don't understand. Okay, let me just break down to you, ne? On the no. Let me just break. No. Let me break down to you. On this last episode, ne? We were talking about money and men. Now we're still on the same like story because at the end of the day, ne? Let's not lie to ourselves, my giver. Kana ukapisa imani bojoa sorry I feel like mari Mr. Freeze 1 waita mari 2 mirai waita mari 2 ye casket waita mari 3 ye mirai and let me explain myself very simple. So in the categories which I've mentioned, Mr. Freeze ghetto casket uptown maskana nyu vajoina vaya vanhu vakumira vachitengesa hembe vechi3 maskana ide vaboredeo kavaya vanouya vaya vaiziya so in another way trimese tiri pajoba tiri mujimstein you don't drink you see this water is thirsty I think cost like 30 rand no 20 rand but it's like casket so at the same time as me so mvuzo wangu usho so guys this is the way we start our questions kuti iwewe common sense za common blangada za kubaminitsa kakwana wakwira rori yako ematomatoes uka South Africa kuti usendere msikana mari bamnini 200 rand or 300 rand inangu I prefer not kuti asandazviona kuna makomana ekuti anosendera msikana wake like 1000 ekuti atenge phone amayaka wana 200 rand utenga madomasi but anosenda 100 rand vozo zvakaoma tingati kuda kusatisfy here o kuda kuratidza kuti ugender anzi gender wati iwe vacho kuda kuratidza kuti urume here o what o kupusa here o kungwara munofunga hei panyaya iyi Papa Stancho aiwa mdara asanyaya mama tutara nyaya yechimoko chenyu because nyaya iyi yakatomboitika waiza pane mwegeva anosindira mari chimoko 8y akasindira mums 3y ndikati geva kwaofa akati awa momuzao ndo next amai vangu waiza background platform no ndosozvo ndikutaura ndikati imimi geva hold on geva imimi do you think it's wise to send your girlfriend 800 rand and to send your mother 300 rand just because your mother doesn't ask you money mfunga ainigeva ndimbokunyepurira vachokwadi amai vangu ndo vakandibereka vanonzisa zvinhu zvakaoma mirira hold on taibe kuti iwe wakanonimhopukira mira I'm thirsty of speaking. Let me speak. Guys, let's be honest. You get in a store, where they sell necklace. Then you get to find out could necklace is cheap 85,000. Aba pay 85,000. What would you do? Do you buy it for your girlfriend or do you save money to send to your mother? But me as no, hold on. But me as a honest person,
type kuti muza ndo respect ndirambe but type kuti bebe rangu guys anobungira bebe rangu kana level rangu ka ndikagaya kana marange pese kandwaziya ndovapa waize nomupa waize because type no not kuti anakupusa ne but generation yedu ndekuti echinwana andasindaikefa like I said in the last episode, if you don't take care of your girlfriend, someone is going to take care of your girlfriend. And then in this world now, what's fun is in indika wonekwa ne ndine type ye like let's say I have a girlfriend and a 30